indozi Solo Mandela it's a challenge. My tail is 1, my photos were 2, my lights 3. But my tail is you didn't watch on the initiated a situation way back. That boy, our Panango, the security, don't write away. No initiative, but the problem. Kanzuru ngai vrete toilet 24/7 kraswa manaini wana churu famba mweswa light in fact wakambe kwaita iye bwana iye kusatengi but vanhu madimoni distraction vakamba vatora matenga ubva waita se wavandalizer at the same time kakanzuru yachona havazi effective as they use to do kudhara. I thought this was saying Marriage is not bad. One are left with no alternative. One not the central government. Don't want to direct on. But after the player one, easy and the people. You not one also with this visit. Can I take a phone? Mapenzi karikungoya vachikanda zvinhu zvavo imomo saka ndozvikuita kuti gomba iri rinovhara panofamba netsvina paya paya saka nguva nenguva ri kuzenge rakavhara tsvina isiri kuzofamba zvakanaka dai yakwanisa kana kuti pamusoro pegomba vachona apo povharwa zvokuti pasavhurike mapenzi oregedza kukanda zvinhu noti mungwano kana matombodzi mungwano yane zvimadhende zvimakadhibhokisi zvese vanokanda tichivaona mapenzi obayo ava hansati tamboona vachisa tsvina yavo tinoona chirori chinouya kuma5 chichituta madhodha avo chichiendesa zvokuvaona vachidira umu ai hatisati tavaona vachidira tsvina yavo tisu tobva panapa kuma9 asi tobva ivo vatoenda unhu vakumanenzozi panapa tobva kuma9 tobva zvitoileti zvavo vatovhara vatoenda saka kana kuri kuti vanodira kurova kuti vangatodzoka kumba here votanga kudira hatione sekudaro nekuti pane chitoileti pane chibhaketi chavo chihombe so hachipapa chatinoona chavanokuturira vozogadza kupi kumota kwavo kuvaona vachidira hatisati tavaona panapa tosvika na6 totosvika vakaburitsa zvinhu zvavo vachikirina toileti dzavo asi kuvaona vachidira muchigomba handisati ndavaona kana uye utano pamapaipi ematoilets mapaipi amadiki vanhu vawandisa saka zvaida kupota vachirovheta vachisa mamwe mapaipi mamwe wozi nyangezvo zvavakauya vakauploda haitani kuzara nechikonzero chokuti vanhu tawandisa mutaundi takawandisa iyezvoizvo nhamba yanga iripo pakudhara pakugadzirwa kwakaitwa nevanhu vanga vari mutaundi vanga rashomashoma panguva iyo population yedu yanga iri shoma saka iro zvinofanira zvinova zvinofambiranawo nenguva nokuwanda kuri kuita vanhu silike ipapa chakatoya chirori chikauya chikadhonza but hazvinaita wiki chabva chazara matoilets hatingagone kuti mashoma kana kuti akawandisa nechikonzero ichocho chandataura zvokuti iye zvinezvi vanhu nekuwanda kwataita zvaida kuti mapaipi ari pasi akakura system inondoraswa uko ichinyatsokuflowa zvakanaka hapamboita kana problem izvozvo ndo zvandinoona zvinofanga zvigadziriswa munzvimbo hazvichaenderani nemapaipi acho mashoma